Lazvikitira muroona watsogona zvese asi akamira nemushauri achengeta vana ndigotendazve sekuru azokwati vasuya pandakavasvora sekuru kunzamusa asi ndiri kuti Mwari ndiregere zvinokandisivafungira baba sekura kuti sekura vakarapi mwana wangu here vachinyeporana moto asi vakanditi 3 days mai sechokwandirimireko danda ndinechimwe chokutira sekura kuvaenda takazvikitira sekura andezode vakasvikira kuti Mwari wavo nhasi nauno sechokwadapi wamaita kunhasi tirikana zvimwe zvinhu pano nezvaita nauno zvairwa zvose maipamira pano maizwa chiti maitora muri kugedhi kwezvidhiniyo maizotora muri kugedhi asi sekuru handivandi kutenda zvangu sekuru bezvangu handizambowayo handina kutomboziva kuti zvine munhu wavo vari sevainawo vangashanda mabasa pamwana wangu but vakashanda havakaita zvezvekuti vaimusunga vaimudiyayo vakangomuti dharapa ndizvo zvakamuita kuti munhu zvakaita mushoko wakamushanzi akamutoreza hatizive asi akangogara vachitaura vachiita zvivani asi tokuda vadzangu musiyei. Alright. Panapa tirikuzonzwa zvaiitika panapa uri kuzvirememba here kuti zvimwe zvakaunozoudzwa nemasisters ako nanamai kuti waikwira mumuti uchigara wakasungirirwa? Ini zvinhu zvandonatsoziva ndezvekuti kukwira muti kwandaioti ndaitoona ngeni ndaifara umo ndaiti ndikakaya mvura zvafa mvura ndikaona kuti mvura yapambudzuruma ndaitofara kuti vaenda nayo ndiri mumuti saka iringe yakuva ndainokwira mumuti ndoga ndati ichi ndagadzira chiheri kwekuti kuti murume wangu paanenge akwira fozi mazuva ndaenda munhu achizoenda kuairport saka ndava ndati ndigadzira zvangu pane mari yaiti ndege pamakazonatsochiona kuti zvino mwana akurwara hatisina plan ndipapi? Patakaona kuti mwana ari kurwara hatisina plan taneta tadii inawe kuti takazingi tatoti tabva kunotora mwana ikoko tokatotora nezvako taona pano pamba urwere hwacho ari kusimbirwa nei aitorwa amunhaira sanjere zvokuti mama chaiva panguti ndine zvinhu zvatofana to isu sevana nezvandakaona imini tine zvatinofana kutoripa kuzi urwere hwo hwakanga huri serious aiti kurova simba raive naro bhutsu yaidhaya iminje yaisimudza bhutsu yaisvika kurwa kumeso kwenyu akamira apa aisimudza bhutsu yaisvika kumusoro kwedhoo achirwara achirasa brain ende angari simba rekuti iminje ndakasvika pakuti ndakasiya zvebasa kubva kubasa kuya panopamba kuti tinge tichikwanisa kuti hama yangu inge ichirarama kozi anga angoti akabuda gedhi uona miti yese akatyorwa mapazi aikwira kumusoro kwemiti yese miti achityora mapazi ekumusoro imwe chakatotengerwa zvinhu zvacho mukuona ipapo apa ari munhu weitsikana right urwere hwacho kutyora mashizha yese miti yese pamusoro papi paine shedhisi aikwira hapana paaisiya akada kutiza akada kubuda kuenda saka takatoziposa takutogara na tichimusunga vhidhiyo zvinone zviripo mumafoni chakuradzai chakusenderai zvese zviripo paurwere hwohwo ndakazoti ndiri kubasa mama vakati izvo kwamweni wesisitani yangu iyi ndiye namba 3 andii ndiye namba 4 namba 4 amwene vake vane madzibaba vangu vavaiti vanoziva kuchegutu vanonzi hanzi andriya ndatoa kubasa saka zvizvo dambudziko iri madzibaba vanhu vanovasa pfungwa vaya vakawanda vanoramba vachiita sei vachiporendera chokwadi takaenda ikoko tikaita 3 months tiri kuchegutu vanhu vakauya vachirapwa ipapo vachibva vara kuti vakawanda pakauya vamwe vanhu vanga vasingaoni vamwe vakabva vachiona asi vamwe vakati matambudziko avo vakaita sesisiso neramwe vadaipo ndakatoona nekuti wakati unozvibva katazozvizva katozwa kuti dambudziko redu rakapera vanhu vaiva vamwe vatsvaka sekuribunza mukombe mamwe matambudziko avo akatoita sei akatopera ndakatumba pavanhu nekutoziva kwandakaiti nekunenhamo yatakaona isu takaona 3 months tichigara muchegutu chechi yamadzibaba pairi pakati pemasiweji nekuti akana upenyu hwatairarama ipapo
Kana gore akatipotso zvayo. Muchishingirira kupona. Ndakamboona ndaenda kuperezeka che. Pera nemari mambo pana baba danga raive nemumba ramuri kuona. But izvozvo zvimasara mambe 2. Mai ngamwana kawo neimwe inizamu. Baba chero mambo dzavo vakapedza kutengesa dzesa. Ndichiriza ngwadza sara. Ndakurambisa handudzi yangu ichirwara. Mari hatitaure. Ini yangu yose ndainayo. Yakapera. Kumasa kundibhadhira rent. Ndakasvika pakuti anonga 4 months andabhadhira rent. So far hangu ndatomboka vhakafa. But asanda topedza kubhadhira rent. And urwere hwemusikana uyu hapana kana haana nhasi. Totoenda kutoti kuti zvaana nokuda kwekuzosangana kwatakuita sekurumudza mukombe. Inini ndakata munhu akasangana sekurumudza mukombe kuti vakanga vasangana ndo 3 months vabva kuzobata zvinhu kwauri vaprice pamurungu vakadedzwa pamurungu vakatopuwa vakati ofwa mari amene yaitenzi ma 5,000 3,000 amene vakatopuwa nemurungu. Vanhu vaipa pasi vese vakagaurwa murungu. Nasa kuningirumudza mukombe vakatobuda zvimwe zvakatobuda nepasocial media ipapo zvakatoitika pawila. Right, ndoba ndasangana sekuru ndikati sekuru sekuziva kwandokuita iva hanzvadzi yangu iri kurwara. Pedzi aigara pamushanja. Mushanja wakatemwa ndobva aigara ndokuita mwana wake akagara pangoro ndofirstborn yake mwana wake wani. Aigara pamushanja pakasungirirwa. Akanga ane nokuti kana weti aingozviitira tsvina chaiyo kana kudya kana kugeza chakwanga asabe. Ende zvaiyo uri wacho vanga vakaoma. Waipisa tsitsi uchirwadza zvokuti kana misodzi nguva nenguva yangogara chidonha. Ndafunga situation yacho sangiseni zvangu kwachivhangu. Nanhasi ndototi Mwari ariko. Ndakamutarisa ndoti ndoona kuti Mwari ariko. Ndakamutarisa pedzi. Kwende panguva iyoyo ndonamata Mwari kuti aramba akatibatanidza zvota ndozvisi pachezvedu mumba medu. Pakabva mashoko akawanda akanzi baba vako muroyi vamwe vakati pakataurwa zvakawanda. But haina ndambozvitarisa kana kuzvitsvaga ndakati ndambozviko kuti chete se pane dambudziko repi chapasvika pane point chaipo parikubva zvinhu chichapeta se chapasvika usati timbomira kuti asi kufamba. Pandakana sekurumudza mukombe akati muzukuru iwe sekuziva kwandoita uyu ndokwanisa kubatsira chandida kuti tiende kunoita nhasi da kuti muzive muroyi ndati muzukuru dzadambudziko rani sekuru akati ndoshanda neglasi ndokuya pano nemotikari yavo ndekupakapa ndekudedza vanhu vese vana sosvangisa vana vamwe vatoipa vana kuva vatoripo kana sefamily yedu dzinzariizvi vana vamurombo naadhewa vazhinji vacho vese vakauya pana tikapinda mukitchen tikasaka glass varipo tikaona glass tikaona zvatakaona munhu akanyanya kutonyasoona ndimama indakaona zvandakaona futi. Kuna mama iwe wakaonei? Ndiri murume mujaindi wandakaona akanga akapfeka ka straw hat. Fesaka ndakuona kubhodhi yemunhu ndakaona ndakwanisa kudescribe kuti ndiani. Family medu maere nezvandoziva mazita evanhu zvida tichitaura ndizvo zvandakarefu ndakatoona kuti awo imwe ndimhindu. Anga angofuratira asi zvangu zvemishonga shonga. Unoona michini nechiva kamishonga izo. Demo resimbi rinachira-chira amene kana zvizvo nebhegi rimwe rakambogaurwa rakambotorwa ikoko family yedu kodani kuruva rainachira ifamily yese chichichi ndakariona ipapo pagirazi ipapo. Pagirazi before wangatambopinda pagirazi ngasati yaitwa first time yangu ndokuti ndanga kusangana negirazi ndichitoonawo girazi ndichitoonawo zvinhu zvakaita seizvozvo yaitwa first time yangu in history. Tikatenda kuna mai tinzoti vakaona chivape microphone ana wewe ndachirikurangara chicha makaona pagirazi? Ndakaona vanhu vakawanda vakawandisa vamwe vanototi vacho kuti vakaenda naye vacho kwandaisora kuti vakaenda naye ku vaivepo apo ita ukama wake ina hango ndingambonyera kuzvitaure chataura mazita asi ndiri kutaura chakambobvunungo akusvika wanda dzandoenda zvonoti iri ndikasapfika ndebata kuisa hapana anzaiwa ichisimuka chingotedza ndikati inini mari handine ndichazoona mari after ndimaitese atora ere zvechokwadi pakazoshanda Mwari handikiri
mama namudhara ndakasombohai besi katanga pinga mama namudhara nokuuya topedzera matitega pawana nenda tangadzisana sekuti nembati avakatozviona kana matare mamunetsonza tatangoti aimbo vesiterwa nguva chena nemubvunzo yatavabvunza ichiti right mukunatsoita zvechokwadi ere zvekuti munhu nekuti munhu takafamba ekuti kwatinda kuda kuchikuwashora kuda mama ipapo ati zvaikayo zvaichorwa chorwa sekuti akaita zvakaita saka kambangauya sengazvo iwe tazodore aindifara nezvekuti yangu pakarwara anongobvira ati sisi handikudei munhu anoti anondida chinosi ayeuya ndakasichiwishekana mama chimboona mashura andikuona nokutoona unototi chiri pakati mama akatoti aiwa mire ndisakubatsira kuti basa kubva ipapo ndofunga takazonosvika pa5 days munhu anotoziva kuti ndona mucheriti varume vakadzi ndinhingao kana anga havhuriye pari kuti tiri kutenda sekuri basa rakabataka hatina ido chetinacho but apa payakarwisa chero kwatakabva vakabenzwa kuti mwana uyu akadaiwa varitotokweta havapiki mati vanenge vachiti havati kuda kuti takamutadza takabenza hai zvatazvitanza asi kunera kuti mjikere mombe nosunga mombe chaipo zichiveka nemari mombe nhatu dzakadambanga asingataura asingadye zvitokwakataurawo ndandichamva mukana takaosabatikana zvokuti taingoti takutevhera mezamutemi apostoli pamwe mbuya zvoita ndozvoita se umboba chibuda mumashoko vamwe vachiriposta makagarira ikoko musamamapostori here mudzidzirwa mari zvikuru takadzingopanu period yatatabagara wakanakatitiko akadzangona nembatata nekumirwa ari sango utodedzera dhizeri rarira pasi mari yako yaenda kati zvinototangira kuti asina kana dho saka mari itokoreta kuti tidzoke kune uchegudo abva izvimba tangoti munhu ngachingogara pamba tongopota chimuona tichingomsunga papane muti wake ndo wakatemwa ngwarapo wanga uti muti wake wosungirwa waisingabvisi but hangadzi yangu akagona kuzoti dzanimbodzimanikidzawo ndi kutsvaga mari mbaaenda mbaatoti sisi taona munhu anoita se anoti anozvigona izvi ndoba takaziva kuti andipaiwa zvite handikunyota pakataurwa nyina arape munhu mahara chinoone tozotangira ipapo then panga tiri kuchegutu ndauya panapa muna December ane mazita aitaura kubvira kwaanga ari kuairport kwaakatangira kurwara aitomataura mazita iwayo nguva nenguva achitotaura kuti zvakatangira pakuti sometimes umbotaura kuti ningi nanhingi zvokuti pekutanga vanhu vaiti madrugs so aitotaura kuti ningi akadai ningi tikadai saka vanhu vaiti madrugs even ini ndakatomboti madi kuenda naye kumatrix pamwe ari kutora madrugs semunhu akanga ari kuairport kune mbiri yemadrugs but vanhu vakazoti vari paground haasi madrugs because zvaari kuita zvacho haasi madrugs kurasa njere mutuyu ndakasvika usina kana shizha achinzi akasvika kumamhenga atenga vakachorwa chora mhepazi wangu akareba usina kana shizha kana wani saka pandakauya pacho haasisi vaireva ndakadzurwa mabreds kumaonda kugerwa kumaso ndakagerwa ndakadzurwa mabreds kuhakwa kudai chiti sekuri kana vachigona zvavoka so zvinoitwa kwataiuno dzimwe nzvimbo tichiona mavhidhiyo vachigona ngavanguti tasamurira musha kana paina anacho ngachingubata kuhurondosati kuti hatina mari sezvavakamboita pavakambogaura kuna 2010 zvatombodaizvozvimwengede tikuziva kuti unotaura takaona tega hatisi kuti tiri kumboonga tiri vateto zvechokwadi wari akatanga kare wezisa hatizvizive tatisingazvibate-bate asi kuzvoshuviridzwa kwataakuitwa tisina chinhu chatinacho ndo zviri kumborwadza aupana mato munotenga machira ndakatengesa jira regreen ndakatengesa reyero ndeaneririfu ndazati anga 3 vachajaza ndaraziva vachida ti mugare masunga simusungire chiraramo nokuti ndaona chanyu chenyu
chine munhu ari kuchida saka muri kurwira kunzi muri mwana chi muri mwana mudiki ndonzva vakandodzorera mazibabumba vakati echivanhu munacho asi kuti ini ndaita mudiki ane makurarira sei ari kuchida handatohorete time yandakatozofanira ini pechitu ava ndatsvaga vanhu machuma pandakatikova nebatsira kunombia nadzo zandini handizvokunyaudza kana maakupenga maalaudza ndokundosina basa rese saka ndandine nhengo dzangu 2 nekunzi ndakaita dzinenge 3 months singadziona but muswa ndakazonzi inini ndakuya kunokupa ndakazotorwa namama ndo muswa dzakabuda netumachira twangu twechivanhu twandaipotisa madzika zvakabuda pai anditoziva taigaraona topayakazongonotooneka neko handi yakazobuda rwara chaitoha namachuma andaishandira yaanzi ndamudzosera but ini pese pandatigara ndatigara ntoibvunza twaoneko yangu netumachira twakamambotonera achitoramba kuti ndatisi handatongozvona panapa tirizonzwa zvaiitika panapa uri kuzvirememba here kuti zvimwe zvaunozoudzwa nemasisters ako nanamai kuti waikwira mumuti chidii chigara wakasungirirwa ini zvinhu zvandonyatsoziva ndezvekuti kukwira muti kwanaiti ndaitononge ini ndaifara upo ndaiti nzwakaya mvura zvafanira mvura ndikaiona kuti mvura yatambidzuruma ndaitofara kuti vaenda naiva ndiri mutu saka painenge yakuya ndainokwira mumutuko ndega ndati ichi ndagadzira chiheri kwekuti kuti murume wangu paanenge akuya fozi mazoenda ndaone munhu chizoenda kuairport saka ndava ndati ndigadzira zvangu pane mhara yechi ndege toba ndiyiziva iye zvinozvi shungu yako ndeyekuti chii tanzwa zvataura nasisana nababa vachitaura zve-go back to sender nezvavakasangana nazvo iwe unotiwo kudii wakugona kurondedzera zvezvakaitika wamunhu adzokera paadzokedzana unotiwo kudii nebasa rabatwa nasekuru bunza mukoro inini shungu dzangu pana sekuru bunza mukumba handinangu kuti ndaendingandine mari ndaitokwanisa kana vatekerana mombe asi shungu dzangu dzisingori parwadzi pakuti munhu wacho akandigadzira ini ndichiri kumuunda saka vanhu chinozondiwadza nchekuti iye nemwana wacho wese aritoramba ichozowedzera ende haasi munhu vanhu ndatona stream yacho yakawanda opposing kana ndiri pana pavandibvunzi vanhu asi ndikangobva pana pavanobva vandibvunza ndibereka mwana tinaye pano tinotenda Mwari kuti mupenyu nokuti vazhinji vanogona kuti kana vapinda musituation iyoyo anogona kutozofarara zvachose zokunanira futi kune mumwe inini shungu yenyu ndeyekuti kudii iye nemashoko enyu kuna sekuru bunza mukombe mamusati mataura kanhu vamwe ndoyataura nditi kuna sekuru bunza mukombe ndimaimbo mati awayo vandikuti chimiti kune vamwe vakanga varipo inini mashoko enyu nebasa rakabatwa nasekuru ndeyekuti hai mashoko angu ndeyekuti ini ndinotenda kuna sekuru bunza musa mukombe ende munhu uye autendera mwana wangu rasta tatina ndomutenda pasina kudenga ndinokuti kudai mudziviye kwake naMwari wake vanhu vakati sei vakamuchengeta saka mero nanga asina mari but aimira neni azoita tichirohwa ndirimati but aimira neni chete zuva nezuva ndinhai mwana wangu ipatiswa aingonzwa tenheuta tomubvunza mvuraeroedza zvakawanda munhu anobatsana ari kunze kwenyika ari kunze kure ndikotaura zvipamusoro pemukadzi wakatenda mufesibhoni yangu muroora wangu zvimwe munhu agone zvose asi akamira nekore 1 wapedzi akamira neni vakaenda naye ku52 kwairwaya pabesana 52 ini nevazvikuru vakawanda vamwe vakatoya uyu ndaisira pano vana ndozotera kana mangwana acho ivo vavata nevana 52 vachivowa zvipi wese ndikabva ndikana kuenda kutegutu ndikamusiya pano ndavhara mbusaeva mutaudza ndavatemba kusvika agonhasi akagara kusvika kusvika pano aine mwana wangu apedza kamira funa plasibhoni yangu takamira vakaenda musha uno
maigapa anachokulatia murowa wangu azi notanga hotelika zvakawanda but pakwai akaita sei akamira neni ndangomutenda muromo wangu handikwanisi kubhanga razvo angu azi vana vangu vaiziva vakuzvikuitira muromo kwasogoda zvese asi akamira nemushauka achengeta vana ngugotendazve sekuru azo kwati vafira pandakavashora sekuru kunzamusa asi ndiri kuti Mwari ndiregere zvinotoandikandisivafungira baba sekuru kuti sekuru vakarape mwana wangu here vachinyepaura namoto asi vakanditi 3 days mai sechokaindiriringo danda ndinechimwe chinokuitira sekuru naenda takazvikitira sekuru andazakasvikira kuti Mwari wavo nhasi naomo sechokwadaiko vamaita kunhasira tiri zvimwe zvinhu pano nezvaita nawo zvairowazvo zvamaitamira pano maivhachiti maitora muri kugedhu kwezvidheu maizvatora muri kugedhu asi sekuru handivandi kutenda zvangu sekuru bezvangu handambowayo handivadi kumboziva kuti zvine munhu wavo vari zvovainawo vakashanda pabasa pamwana wangu but vakashanda havakaita zvezvekuti vaimusunga vaimudiyayo vakangomuti dharapa ndizvo zvakamuita kuti munhu akaita mushonga wakamushazve akamutoreza hatizive asi akangogara achitaura vachiita zvivani asi kuda vadhangu musiyei anodzoka musiyei tistoita kuti totasei kuti mwana anobazvizvanhu akasiya akapanya panya patai kuti musiyei anodzoka musiyei wakatipa 3 days ini ndikatovafiwa 3 days izvezvi asi ndakazogutsikana ndikushaya ndovati ndanesekura chivarombo but basa akashanda pano ihombe nanhasi daigona pamunhu akashandi pavana vangu ndandifurira vakuti kuti ngavashandewo kana vaizobhadhawa sekuru nemunhu iyeyo ini ndaitenda zvangu ndozvinjaniya kutenda sekura banditi aiva tinotenda maita basa tinoimba takurukura tanzwa tinosiya nguva kuna sekuru vaine zvavanoda kususukidza padare renyu ravakatanga mushure menguva vavanzwa natatenda dango renyu kuti vasiyiwe nguva tinetenda nekundipomukana kuti nditaurewo ndichibata chokwadi chizvo zvitochipira kuti kune vamwe vari kurwarirwa nevana sezvo zviri kuita panapa kuti vazive kwekuenda vasapenderedzwe vasaendeswe kumasheweji vasaendeswe kusina chinobuda vasadyirwe pfuma vasina chinobuda saka maona ndauya kuno zvavange zvavachitaura ndikataura ndivanozvinzwira ndoita